mhuri yeZimbabwe makadii kwamuri vazukuru vangu vese ndokufarirai kwamuri zuva ranhasi. Ndina sauro wangu sauro wangu mukuru munoziva kuti shuga ka ndiye sauro wangu chimuhombe ndisaka kupinda pashangu yakanzi mudododo akatanga ati sekuri musundagore mudododo chii mudododo zvinhu zvinonaka mudododo kugara zvakanaka mudododo kuwana mabasa akanaka kurarama zvinofadza zvisingabohwe nditi munyika yedu ichi nevhu redu nechi handi zvakarina shuga tina purezidendi wakasununguka vadambudzo vamunangagwa saka tiri munyika yedu ichi yemudododo saka nawiripo zuva ranhasi tina shuga sekuri musundagore maneja wedu mozinyakubu tiri kuti izvo vazukuru vangu vese vanofarira ini hangu ndofarira shuga moza ndomufarira kubvira pakaimba kuti inoparira mari pakarwa masongo akawanda panguva ipi ana mairosi saka nguraipo paini akapinda mandiri nanhasi saka shuga best friend yangu ndo shamwari yangu saka ndikuti no panguva inei ngatibate mimba achiri kubatikira kuti panguva yatiri kupinda pamwedzi yatiri kupinda ndanzwa UK iri kuchemerewo ya chokwadi sekuru kune vanhu more than 10 ngoita anzaka kuna hasi kudzoka kuti hadzikudi kuyabata vanhu ndi sekuru moziva mudododo imhuri yeZimbabwe haiwa zando dzenyu aiwa asokona sei mozi basa rakabatwa aiwa basa rakabatwa bosi mudododo pese mudododo chete ende zvamai manje wakwana songo ichimbokwanisa kutsimbirira mwaimbi number 1 iri kupisa aiwa mawanza saka ndikuti vanhu ngatitenge zvirikudaka time ichiri bhoho saka tikuti nhamba tichakupai dzamaneja wedu dzokuti anytime makada kuti mashows auye kwamuri ikoko anouya munobata maneja wedu ari kuzofamba sei muchidaidza mudododo uchiuya ikoko sekuri musundagore zvakare vanenge vachiya kuti kupi ikoko nemudododo vachitipa kuti ikoko vasingazive sekuru muchiona mudododo mboza kuti sekuru vari kupi futi vari ikoko saka ndikuti vazukuru vangu gore ndine kufara chete gore reri ndine kufara kusvika muna December ndati zuva remuwanisongo kuti muna December yekuvharise gore yengoti part 2 vaiva wakaimba wakati pasara mamwe twenda ngari pasaidi ichokwadi sekuru wakati bhegi rechi rengoma ripere saka saura kwakaratidzi bhegi rengoma harisi kuzopera nesu kunongo harisi kupera kutumira nyuchi nematare ndopamirira zvikaenda saka ndikuti izvo bhora mberi mudododo uri kutotsva nyuchi dzichienda kumberi kule varipo shuga aripo wakada puresha nongobata chi maneja alongside kule kune vaya vari kundisira matombo manager kune vaya vari kundisira matombo murwendo rwangu basa rangu kule varipo kune vanoba hauchamboguniwa zviyaita aiwa nyuchi dzinouya futi ikoko tobata saka tikuti zvono makasitoma edu sunungai aiwa kune vamwe futi vanoitwa ushinoshino nevakadzi vevanofutika vada kurumbiswa nenyuchi kule varipo futi handitika topedza ipapo nevamwe vandokondomona mabasa evamwe kule varipo futi ipapo vanitumirana zvidhoma saka ndiri kuti gore ndori gore remudododo tichidakirwa zvedu tina purezidendi vedu vamunangagwa tiri munyika yeZimbabwe isisu nashuga tiri masapoteri eZNU PF ende ndo musangano wedu titofira mupi imomo saka ende tikapa kuti vana vedu vachasara chi imomo ende vanavo vachasara vachingori chi vachingorarama vari pai munyika yedu saka okay ina baba amunangagwa sekuru vamwe vanga vachiti anenge akuimba chi zvinyadzi aiwa mudododo tarisa marodzi edu zvakaitwa napurezidendi yangu wa mudododo rodhi yechoche kuenda kwana amaiwo mudododo mutare rodhi yangu wa mudododo ndo zvinhu zvakanaka magudanzi koyo maminerals ari munyika aiwa kana pabuchara watenga nyama ine mafuta zona watenga mudododo ndo zvinhu zvacho ndo mawana saka ngatibatei namba manager right namba nyora 0773 205 403 ndodzokorodza zvekare 0773 205 403 ava ndibatei toita mabhokisi anditi katisati abuda kuenda kuUK boza pakatoipa ipapo panobhurwa ngoma ndikuti vese vechikuru ukazwa kunzi shuga yangu marare kwako ingoripo papi nevazukuru vangu usanganai nengoma dziri kubuda apa hadzina kumira bho hadzina kumira zvakanaka saka ndiri kuti muve nenguva yakanaka totenda mafanzi edu one time